Vanhu vanoti shamwari yako yepedyo, hama yako kana kuti mwana wako akakuudza kuti ndafunga zvekuroora kana kuti kuroorwa, mubvunzo waunofanirwa kutanga kumubvunza ndewekuti why are you getting married? Nei wafunga zvekuroora kana kuti kuroorwa? Kwete nekuti tiri kubvunza mubvunzo uyu nekuti marriage chinhu chakaipa, asi tinenge tichimubvunza mubvunzo uyu nekuti tinoziva zvinoitika kana ukapinda mumarriage nemaintention asiriwo. Marriage inogona kusiya yakubvarura kana kutosiya yakuuraya kana ukaipinda zvisiri izvo. Somenzaniso kana ari mukomana anogona kunge akaunganidza maassets ake, ane dzimba dzake, ane maploti ake, ane motikari dzake nemabhizinesi ari kurana zvakanaka. One wrong choice yekupinda mumarriage inogona kusiya asisina chinhu, kumusiya arombe ende kumuparadzira zvinhu zvese zvaakashanda ari mukomana, ari jaha. Toenda kumusikana. Musikana anogona kunge atori musikana akanaka, svarakadenga chaiyo, akadzidza, akazvibata, asi one wrong choice yemarriage inogona kusiya musikana iyeye ava mamvemve, asingachanakidze kutarisa, runako rwaye rusisipo, nenhau yekuti akapinda mumarriage isiriyo nezvinangwa zvisirizvo. Saka patinenge tichibvunza kuti nei wafunga zvekuroora kana kuti kuroorwa, kuda kunyatsoona kuti wanyatsofunga zvakanaka here, nekuti kana ari mukomana anogona kunge arikuda kungoroora nenyaya yekuti awana bhebhi riri kupisa mastreets, bhebhi rakatsvuka, bhebhi rine mahipsi, bhebhi rine magaro ari kungofarirwa nevana vemazuva ano, obva atofunga kuti regai ndibvutire vakomana vemastreets ndigare ndakanda munhu uyu pakicheni. Kana ari musikana anogona kunge angosangana nemufisi ane mari, ari kurira, ari kuchemerwa nevasikana vakawanda. Haasi tomboziva kuti mari yacho yabva kupi, anenge angotaurirwa kunzi ona bhebhi ndakarongeka, ngatiroorane tigare tese. Saka unoda kunyatsoona kuti choice yemunhu uyu yekuda kupinda mumba iri kubva papi. Unoziva kuti mumwe munhu unogona kumubvunza mutupo wemunhu waari kuda kuroorana naye, obva ati handiuzive, ndanga ndisati ndabvunza. Unobvunza kuti munhu wako uyu akarerwa nani, akakurira kupi. Unogona kuona munhu asikabvunzi, asikatozivi mibvunzo iyoyo yakakosha yaanofanira kunge akatobvunzana nemunhu waari kuda kuroorana naye. Obva watoona kuti pane chiri kumhanyirwa apa, ende chiri kumhanyirwa ichocho chinogona kurasisa vapfana ava. Saka mushure mekunge wabvunza mubvunzo uyu, ndo pauchaona mafungiro ake, wochitanga kumubatsira kuti wonaka mfana wangu kana kuti mwana wangu, apa uri kumhanya. Mumarriage hamupindwe usati wakuziva zvinhu izvi neizvi about munhu wauri kuda kuroorana naye. Unofanira kutanga waziva zvinhu izvi first, nekuti zvinokudzivirira kuti usazosangana nezvinhu izvi neizvi. Asi kana kuri kuti munhu akanyatsotora nguva yake ende zvinangwa zvake zvakarurama, ndo paunenge wakuchichimubatsira kuti aite mapreparation ekuroora nenzira yakanaka uye nenzira yakarongeka. Vamweni vanotomhanyira kupinda muroorano vasikazivi zvekutanga vaongororwa ropa zviri kuitwa mazuva ano zvaya. Saka mastage akawanda ari kujambwa nevakomana vechidiki kana kuti nevasikana vemazuva ano vachingomhanyira kupinda mumarriage. Asi kakawanda kacho mumarriage vari kupinda vachimhanya, vobva vabudamo vachimhanya futi nenyaya yekupinda vasingazivi zvinhu zvinodiwa imomo. Chinhu chinonzi roorano chipo chatakapuwa naMwari, asi takachiita nenzira isiriyo chinogona kutirwadza, chinogona kuita kunga shamu yaSatani, nenhau yekuti tapinda nezvinangwa zvisirizvo, tapinda imomo tiine dzungu. Asi tikanyatsoshandisa maprocedure kana kuti guideline yatakapuwa naMwari chaiyo kashoma kuti tiite wrong move kana kuti wrong choices. Saka ndapota bvunzai vapfana ava kana kuti vana venyu chikonzero chavari kuda kupindira muroorano, nekuti dzimwe speed dzavainadzo vanonyura vozoona marriage kunga chinhu chakaipa icho chisina kana kumboipa. Unonzwa munhu achimhanyira kuroora, hanzi ndoda kuti July asvike ndane gumbeze rine madziso.
vafana ava vane dzungu, saka vanotoda kubatsirwa nekuoneswa kuti muone kuti rizeni yaari kuda kupindira muroorano ndiyo here. Momupa guideline, momuonesawo kuti zvinofamba sei kuitira kuti asazochema mangwana, asazotanga kushambadza pasocial media achiti marriage yakaipa, kuroorana hakuna dhiri. Nyepo iye ndiye anenge akazviita nenzira isiriyo, akazviita nedzungu, ozoda kuparadzira kune vamwe vanhu kuti vaone sekunge kuti kupinda mumarriage kwakaipa, asi ari iye akapinda zvisirizvo akazvikuvadzisa ega. Saka vabatsirei ende vabvunzei kuti vasazochema mangwana.